Kaziwai hama, uno uri musi wa 12 July 2026, uri musi weSvondo, musi wokumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Ndinovimba kuti mave neweekend yakanaka yange yakaropafadzwa ine betsero mukati muupenyu hwenyu, inoita kuti muzive kuti muri vanhu vaMwari. Tikuenda mberi pamusoro pezvingwa zvishanu. Mumwe munhu akandibvunza kuti sei muri kutaura pamusoro pezvingwa zvishanu, imi makatanga nekuverenga Marko 8. Ndikati hongu, Marko 8 inotaura pamusoro pezvingwa zvinomwe. Zvatinowana panyaya yekuti vane zviuru zvina vakapiwa zvokudya. Asi nyaya yacho chaiyo payakatangira ndo pane zviuru zvishanu. Pakapiwawo zvingwa zvishanu. Asi zvaita kuti titaure pamusoro paMarko 8 inyaya yembiriso yavafarasi navaHerodhi. Amen. Takatsanangura pamusoro pazvo. Anonga pamazvidzidzo zvitatu zvapfuura izvi. Takatsanangura pamusoro pazvo. Saka nhasi tiri kungoendera mberi. Mbiriso. Zvanzi vadzidzi vakabvunza kuti vadzidzi vakanganwa kuuya nechingwa kunze kwechimwe chete chavakanga vanacho mugwa. Amen. Zvichida ndo chingwa chatinotaura ichi tichiti Bhaibheri chaangobatanidza zvinhu zvose. Jesu akavayambira achiti, chenjerai, ngwarirai mbiriso yavafarisi nayaHerodhi. Vakataurirana vachiti, imhaka yokuti hatina chingwa. Achiziva zvavaitaurirana, Jesu akavabvunza akati, seiko muchitaura pamusoro pokuti hamuna chingwa? Hamuchigere kuona kana kunzwisisa nhai? Mwoyo yenyu ichiri mikukutu nhai? Mune meso asi hamuone, uye mune nzeve asi hamugone kunzwa nhai? Uye hamurangariri here? Amen. Hamunozonopedzisa nyaya yacho moga muchiiverengera, asi nhasi tinoda kuenda mberi nenyaya. Tikuenda pana 1 Samueri 21. Amen. Nekuti nyaya iyi pataitaura yakazodzoka yonobatawo Dhavidhi, nekuti takataura pamusoro peishe weSabata. Ishe weSabata akatiisa pana Dhavidhi. Dhavidhi akutidzosera paye pane zvingwa zvishanu nezviuru zvishanu. Inzwai munzwe. Amen. Dhavidhi akaenda kuNobhu kuna Ahimereki muprista. 1 Samuel 21 kubva pavhesi 1. Zvikanzi Ahimereki akadedera paakasangana naye akati, seiko uri woga? Sei pasina wawauya naye? Amen. Chiko chiri kuita kuti Ahimereki adedere? Pane zvaakatya, zvida pane zvaakanga anzwa pamusoro paDhavhidhi naSauro, kuti panenge pane kufungirana, pane kuda kuurayana. Asi chimwe chinhu chinonetsa ipapo ndechekuti Dhavhidhi waifamba oga. Anga adzingwa here? Ko, sei auya kumuprista kuti azoita sei? Amupe mazano here? Zvino kana muprista akamupa mazano, iye anga achitiza Sauro, aisa upenyu hwaAhimereki mutsaona, mudhenja. Urikupanzwaka? Asi ndizvo zvaakanga aendera here? Iye Dhavhidhi wakanga wakaita samambo, aifanirwa kufamba navanhu nyangwe achiuya kuzobvunzira. Murikupanzwaka? Aiuya navanhu, anga asingauye ega, anga asingafanirwa kufamba ega, nokuti wakanga uri mukuru wevarwi, akanga atoonera varwi pasi pake, nyangwe zvake akanga ari pasi paAbhineri. Ndo imwe explanation yandingakwanisa kupa apa. Zvikanzi Dhavhidhi akapindura Ahimereki muprista akati, mambo akandirayira rimwe shoko akati kwandiri, hapana anofanira kuziva kana chinhu pamusoro pezvawanofambira izvi uye zvawarayirwa. Asi kana vari vanhu vangu, ndakavataurira kuti vasangane neni pane imwe nzvimbo. Amen. Pari zvino chiko chamunacho pano, ndipeiwo zvingwa zvishanu kana chipi zvacho chamungawana. Amen. Urikupanzwaka? Zvingwa zvishanu. Zvingwa zvishanu takati zvingwa zvani? ZvaMozisi. Amen. Amen. Zvikanzi mambo akandirayira shoko. Mambo ndianditumira kuti ndinovhunzira. Ainyepa zvake. Asi akati mambo ndiandituma kuti ndinovhunzira. Asi munofunga kuti ainyepa zvokwadi here? Of course, kana tichitarisa zvinhu namaverengero ari tiri kungoita tinoziva kuti ainyepa. Nenhoroondo yatakanzwa iyi tinoziva kuti ainyepa. Asi ichokwadi here? Kwete. Aiwa, ndiri kuti manyepo here? Kwete. Nokuti zvokwadi mambo ndiye akanga amutuma kunovhunzira. Sei azosvika ipapo? Asvika ipapo nokuda kwamambo, nokuti mambo ari kuda kumuuraya. Saka ari kutotiza, dai pasina mambo ari kuda kumuuraya, dai akanga asina kuuya pana Abhimereki apa nenzira yaauya nayo iyi. Murikupanzwa? Saka zvokwadi paari kuti mambo anditumira ari kutaura chokwadi. Murikuzvinzwa?
akabvunza pamusoro kanzi mune chii chekudya zvikanzi tine zvingwa zvishanu. Asi ari kutaura pamusoro pezvingwa zvishanu chete here, zvingwa zvaMozisi chete here? Chii chaari kuda kumbonyatsoziva chaizvo, chaari kuti mune chii chekudya pamba pano? Zvikanzi kana chipi zvacho chamungawana. Amen. Inzwa munzwe masoko aAbhimereki. Zvikanzi asi muprista akapindura Dhavhidhi akati, handina chingwa zvachowo pano. Amen. Chingwa chose chose handina. Handina humwe ungwaru handinawo panapo. Handina mamwe mashoko handinawo panapo. Asi pano pane chingwa chakatsaurwa ndokunge vanhu vakazvichengeta kubva kuvakadzi. Amen. Chingwa chakatsaurwa ichi ndio chingwa chaiswa patafura yekuratidzira. Tichazotaura zvazvo pamusoro pazvo nemumwe musi. Chingwa ichi chaimirira marudzi 12 aIsraeri. Chaiuya Saturday yoga yoga chichiiswa patafura. Changa chakagadzirwa nehupfu hwakatsetseka husina mbiriso. Chaigadzirwa navaprista vaIsraeri, ndo vaingouya nehupfu chete. Kana riri jana renyu rekuuya nehupfu, muuya nehupfu. Chogadzirirwa mumwe nemumwe weimba yaIsraeri ari marudzi 12. Choiswa patafura, chogara vhiki rose chiri patafura. Panenge pakuiswa chimwe nesabata rinotevera icho chobviswa ipapo. Muri kupanzwa? Ndizvo chine chakudyiwa navaprista. Asi chingwa chitsvene izvi zvichireva chii? Kuti chakazamenwa namaprista, chakaonekwa chakanaka, kuti nyange chakapuhwa imimi ingava dzidziso yakanaka. Muri kupanzwa? Mabhuku mashanu aMozisi ndo mabhuku matsvene, ndo mabhuku omurayiro, ndo mabhuku okutanga. Asi dzidziso iyi zviri kunzi zvingwa zviri patafura izvi zvabva mubhuku iroro, zvinoenderana nebhuku iroro. Zvakaonekwa navaprista navanhu vane ungwaru hweshoko raMwari kuti izvi zvakanaka kuti tinge tichipa kana kuti zvinge zvichitaurwa pamusoro pazvo navaprista. Saka zvinhu zvitsvene zvaiswa pamberi paMwari. Amen. Pabuda chimwe chidzidzo chimwe chikakura chaizvo pamusoro petafura yokuratidzira, asi ndofunga ndichataura zvangu pamusoro pazvo pandinenge ndodzidzisa pamusoro petafura. Muri kuona kuti ruzivo runoenda ruchiwedzera handi? Zvinhu hatifanira kungotarisa sezvazviri, asi pakutanga tinofanira kutarisa sezvazviri, nokuti ndizvo zvatiri kupuhwa. Pane mabuilding blocks aya tinenge tapuhwa zvinhu zviri simple. Zvinhu zvakaita sei? Ndingazviti zvinhu zviri sei? Ndingazviti zvinhu zviri rudimentary or elementary. Munoziva zvekuti zvokutanga takazvinzwisisa izvozvo ndokuti tikwanise kuenda pamberi nezvimwe zvakakura pamusoro penyaya iyoyo. Saka patiri kutaurirwa nyaya ichi, toti nyaya yokurwa ichabuda zvayo later. Nyaya yokurwa kwaDhavhidhi naGoriati, patakainzwa isusu hataingofunga kuti ifight Dhavhidhi akakunda chii, asi pane zvimwe zvazvinotoreva zvakawanda pamusoro peizvozvo zvatichanzwa. Pane zvimwe futi zviri pamusoro zvatichazarurirwa naMwari kusvikira ameno hatizosvika zviri kwokupedzisira, asi tinokwanisa kumbosusukidzwa tichienda tichikwira pamalevels okuchenjeri, okuziva, ohungwaru. Muri kupanzwa kapa? Makamboita mabuilding blocks here kuti kana muchiita kana kuti composition, pamunenge muchitsanangurira kana kuti muchinyora report kana kuti chii, panobuda makey terminologies, macore principles, zvichida kana wakuda kunyora munotanga wambopa historical context. Pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kungobatisa kaita semabasic skills zvinofanira kungobatiswa nemunhu, kana kuti tumwe tunhu tungori basic so zvekuti kana akuzoverenga kumberi uku akwanise kunzwisisa, anenge ane nhoroondo, anenge ane foundation. Muri kuona ka? Kuti azokwanisa kunzwisisa kuti zvinhu zvacho zvinokonektana sei, yatinoti ya structural logic. Zvinhu zvacho zvinenge zviri foundational, maona, ende asi zvinhu zvacho zvinenge zviri also fundamental, zvinenge zviri very important, zvinhu zvekutanga. Muri kupanzwa kapa? Ando matauriro andoda kuita pamusoro pechi, kuti nyaya yaGoriati neyaDhavhidhi ndiyo yekutanga. Hazvizvi zvizhinji zvatinonzwisisa, asi pane tumwe tunhu turimo mukati mweme totinenge tichisirira, tinenge tichingoita overlook, turi very important, tunoita kuzoita kuti tikwanise kunzwisisa nyaya dzese dzatava kutaura pamusoro pezvingwa zvaDhavhidhi izvi, pamusoro pezvingwa zvokuratidzira, pamusoro pechi Ishe weSabata, pamusoro pechi
zvekudya zvevane zviuru 5 nevane zviuru 4 nezvechingwa nezvempiriso yavafarisi neyaHerodhi. Muri kupanzwa? Zvinhu zvacho zvinenge zvichingobatana kukonektana ikoko ndokwatinoti structural logic. Ameno handisi kuziva kuti muri kuzvinzwisisa here, asi ndo zvandikuedza kuda kutaurirai. Ameno muchazozvinzwisisa zvinhu later. Muri kupanzwa kapo. Tichiendera mberi ne1 Samueri. Zvikanzi asi muprista akapindura Dhavidhi akati, handina chingwa zvacho pano, asi pano pane chingwa chakatsaurwa. Amen. Zvinhu zvakagadzirirwani Mwari, zvinhu zvitsvene. Ko sabata rakaita sei? Sabata rakatsaurirwani Mwari. Sabata idzvene. Sabata riri pamberi paMwari. Mwari anogara akatarisa pasabata rake. Ndosaka zvichinzi musazvidze sabata raMwari. Muna muchikufunga kuti rimwewo zuva munongoitawo zvenyu zvamunoda. Asi kana mazvipira kupinda musabata raMwari, kuti munge muri pedyo naMwari, pane zvimwe zvinhu zvamunofanirwa kuita zvinoita kuti connection kana hochikoche yenyu naMwari inge yakasimbiswa. Hakuzi kuti imimi chete ndimi munoda kuitira Mwari, Mwari anenge achida kukuitirawo zvimwe zvinhu pazuva iro. Asi zvinotosimbiswa nehochikoche iyoyo kuti muite se mupakurirane pakati penyu naMwari. Naizvozvo sabata rakakosha, rezvinhu zvakakosha zvinofanira kunge tichiudzwa naMwari, asi nokuda kwokuti hatiribate neutsvene, saka Mwari anotiudza sei zvinhu izvozvo? Anotipa sei zvinhu izvozvo? Tinongoramba tichingodzengerera munyika tichiti Mwari Mwari samapenzi ati? Tofanira kukoshesa zuva. Zvikanzi handina chingwawo zvacho, asi chingwa chakatsaurwa. Chingwawo zvacho mungachiti chiimi? Humwe hunyorwa hwose uhu, kana hunyorwa hwandakaita inini, kana hunyorwa hwakaitwa nemuprista akati, kana hwakaitwa nemufundisi akati, kana hwakaitwa nemumwe munhu anongoita sei, anongokomenta pamusoro pamabhaibheri. Humwe hunyorwa hwakasiyana nehunyorwa hwakatsaurirwa Mwari, hutsvene. Muri kupanzwa? Bhaibheri itsvene. Nyange zvedu tichiriti guva itsvene, tinoriti guva nokuti tinenge tisina mweya wokuti tinzwisise zvinhu zvirimo. Asi kana Mwari atizarurira, ndo panobuda magwaro matsvene, ndo panobuda zvinhu zvitsvene. Saka muchizwa kunzi murau wakanaka, mutsvene, wakarurama. Asi takaubata zvisirizvo, murau unoita sei? Unotinyangadza. Muri kupanzwa? Unonyangadza. Imi mufungai kuti pakabva varungu, vanhu veZANU-PF vakasirwa murayiro navarungu. Asi tichitarisai mabatiro avanohuita murayiro iwo, kana mapurisa avo mabatiro avanoita murayiro iwo, kana makotsi avo avakaapointa ana president anobata sei murayiro. Mukuona kuti vanoita zvinhu zvinonyangadza, nekuti zvitori wesi kupfuura zvakanga zviripo nguva yana Smith. Muri kupaona kapa? Zvimwe zvinhu zvinenge zvakanaka, asi vanhu vacho vanozozvibata izvozvo vanenge vari very corrupt. Vanhu vanenge vari bent on destruction. Vanhu vasina upenyu mukati mavo, zvikara zvevanhu. Muri kuzvizwa? Naizvozvo nyangwe pane chinhu chakanaka chinokwanisa kuzoshata. Handisi kuti ana Smith vanga vakanaka, zvakanga zviri zvimwe zvikarawo futi zvakaipa sokuipa, asi izvi zvatanazvo zvinenge zvakaipisa kupfuura ana Smith zvazvo. Amen. Imi ndimi munoziva. Zvikanzi chingwa chinodyiwa nevanhu vakaita sei? Vakazvichengeta kubva kuvakadzi, vanhu vasina kusvibiswa. Ndo panobudisa Jesu paipa achitaura nyaya yekuti makapa maparera enyu kunguruve. Dzinoita sei? Dzinoatsika-tsika. Zvikanzi makapa zvinhu zvitsvene kunguruve, zvinodzitsika-tsika. Dzotendeuka dzoita sei? Dzokuparadzai. Mozonotsvaka vhesi chacho iyoyo. Zvikanzi musape zvinhu zvenyu zvinokosha kumbwa. Zvinozviita sei? Zvinozviruma-ruma, zvozvivharura-vharura. Dzotendeuka futi dzokuita sei? Dzokurumai imimi, dzokubvambura nyai. Imi mune tsima yekuti kurera imbwa nemukaka, mangwana inofuma yokuruma. Ndizvo zvakafanana nezvaitaurwa naIshe wedu Jesu Kristu ipapo. Mukaka wakanaka, mukaka wakanakira nyangwe nomucheche, asi imbwa unoipawo mukaka, mangwana yozokuruma futi. Zvikanzi musape maparera enyu zvira, don't give your beautiful things, your pearls. Zvinhu zvakaita segoridhe, zvinhu zvakaita sei
zvuma zvenyu zvakanaka zvamakagadzira nezvinhu zvinokosha zvinocherwa pasi kana zvinoonekwa pamusoro penyika. Zvikanzi zvinodzidembura kana kuzvirasa nekuti hazvina basa zvikara izvi. Muri kuona? Zvinofuma futi mangwana zvoita sei? Zvokubvambura nyaya imimi. Saka shoko raMwari rinofanirwa kubatwa navanhu vatsvene, vanhu vakarurama. Sei zviri kunzwarwa nemuprista? Nekuti ikomenti kai yakaitwa. Saka inofanirwa kubatwa nemunhu anoziva murayiro waMwari, munhu akatrenwa pauprista. Muri kuzvizwa kai? Munhu ane ungwaru hwaMwari, kuti asazoita sei mislead vanhu. Nekuti zvinhu izvi zvatorwa pamurayiro waMwari, ikava commentary yaiswa pamberi paMwari, Mwari akaona kuti yakanaka, asi yakatotsauka kare kubva pane zviri mukati memurayiro. Akusi kuti yakatsauka zvakaipa, manyorerwo akaita akanaka, asi zvakazobatwa nemumwe munhu asina zivo, mashandisiro aanozozviita anokwanisa kutsauka nyangwe kubva pane zvakanga zvakanyorwa nemunhu iye akaita komenti yacho. Muri kupanzwa? Nguva ichiripo here. Dhavidhi akati, zviro kwazvo vakadzi vanga vakaparadzaniswa nesu. Amen. Chimwe chinhu chinoreva vakadzi takati kereke dzedu dzatinopinda idzi, ana Methodist, ana Fog, ana Glad Tidings, ana Ufiki, mamwe makereke ose ari kwa. Hazvina basa kuti Anglican, Roma, ndo zvinoreva vakadzi. Muri kuzvizwa? Zvikanzi ngazviparadzaniswa nevakadzi, nekuti vakadzi vanoisa mitemo yavo imomo. Makaenda, hapana kereke isina mitemo yayo, hapana kereke isina katekism yayo. Muri kuzviona? Pamusoro pezvose mitemo yose yakaiswa naMwari, mitemo yose yakaiswa naIshe Jesu Kristu, vanoisa mimwe mitemo yavo. Mamwe vanoti ma-standing orders avo. Muzvizwa? Mitemo yavo inongotiudza kuti zvinhu zvakamira sei, kuti boka ravakadzi rakamira sei, boka ravarume rakamira sei, boka ravaprista rakamira sei, boka ravafundisi rakamira sei, boka remayuti rakamira sei. Muri kuzvinzwa? Kunenge kune mitemo yazvo. Imwe mitemo yacho yamunozoona iyoyo ndo iri kutaurwa pamusoro payo nomuprista kuna Dhavidhi. Muri kuzvinzwa? Dhavidhi akapindura kuti aiwa, isu takanga takazvitsaura kuvakadzi, zvatiri kuda chete zvitsvene zvinobva kuna Mwari. Shoko rimwe chete kumakereke esewo, asi nokuda kwemimwe mitemo yavanozozvisirai, vanokwanisa kutsauka kubva pashoko raMwari, vakutevedzera mitemo yavo, vakukudza mitemo yavo kupfuura shoko raMwari. Dhavidhi akati, zviro kwazvo vakadzi vanga vakaparadzaniswa nesu panguva dzose kana ndofamba rwendo. Midziyo yavo mitsvene, kunyange dai rwanga rwuri rwendo rusati rwuri rutsvene, kwokutoti hazvo iye nhasi. Saka muprista akamupa chingwa chakatsaurwa. Amen. Sezvo pakanga pasina chingwa kunze kwechingwa chokuratidza chakanga chabviswa pamberi paJehovha, uye chakatsiviwa nechingwa chinopisa musi iwoyo wachakabviswa. Zvino mumwe wavaranda vaSauro akanga aripo pazuva iro, amiswa pamberi paJehovha, akanga ari Dhoegi muEdhomu, mufudzi mukuru waSauro. Amen. Akanga amisirwe pamberi paJehovha. Ndinofunga kuti akanga auya anga apara mhosva. Wanga uri muchengeti wezvipfuyo zvaSauro, zvidanga mubira zvipfuyo izvozvo. Zvikanzi aiwa ngaende pamberi paJehovha anobvunzirwa, aonekwe kunzi haana mhosva here, haana kuisa ruoko here pane zvinhu zvani zvamambo. Ivo vaprista vakanga vane nzira dzavo. So ndingape mufananidzo wekuti kana mukadzi arara nomumwe murume, iye anga akaroorwa, aikwanisa kuenda kuna muprista, nyaya yavo yogadziriswa nomuprista iyeye. Muprista pane zvimwe zvaaita zvaikonzera kuti mukadzi uyu arware, dumbu rake rizvimbe, kana kuti makumbo ake, zvidya zvake zvakanaka zviondoroke, asave nechimiro chakanaka chinotaridzika, ave nechimiro chinonyangadza kuvanhu vose. Kana rimwe zamu rinokwanisa kudonha, kana ose anokwanisa kudonha, chiso chake chinokwanisa kushata, zvimwe zvinhu zvakawanda. Kana asina mhosva aingoramba akaita sezvaanenge akaita. Ndokugadziriswa kwaitwa zvimwe zvinhu navaprista izvozvo izvo. Saka ndo pandinofunga kuti Dhoegi ndo zvaakanga aendera, anga atone mhosva yake. Ndosaka akazoroverera Dhavidhi, nekuti aida kubuda pamhosva yake. Nyangwe dai vanhu
nyangwe namaprista eNobhu kana akanga akabata chokwadi kuti Dhowegi pane zvaakaita akavauraya Sauro asati aziva. Muri kupanzwa? Ndosaka akamhanyira kunovauraya nokuti zvimwe akanga abatwa nemhosva yokubira Sauro. Mhosva ikwanisa kumupawo mutongo werufu. Akanomhanya kunovhara paakanga atadza. Amen. Zvino mumwe waranda tapataura kapa. Verse 8, Dhavidhi akabvunza Amereka akati, hamuna pfumo kana munondo pano here? Handina kuuya nomunondo wangu kana chimwe chombo zvacho, nokuti basa ramambo rakanga riri rokukurumbidza. Amen. Pane rimwe shoko rinobuda apa rakaipa rekuti zvinofanana nezvimwe zviya zvamunopiwa navaprofita. Zvimwe zvinhu mungazviti muteuro kana nhombo kana chimwe ndo zviri kutaurwa apa. Chinhu chokufamba nacho chakakudzivirira. Makanzwa kuti Mwari unodzivirira vanhu vake, unofamba navanhu vake, haangatendere kuti mugumburwe. Zvinganzi nyange kana makudonha, anotumira ngirozi dzake dzokuponesa pakudonha paya. Haangabvumire kuti zvimwe zvinhu zviitike kwaari. Muri kupanzwa? Saka nyaya yakanga yaendera Dhavidhi ndeyekuti aramba ari muna Mwari. Asi apa pakanzi akabva abvunza pfumo munondo, shoko raMwari. Amen. Munonzwa kunzi pane minondo inogadzirwa navavengi vedu, navaroyi, navavuki, nen'anga kuti itiparadze isusu. Zvikanzi vanopinda matare votaura vachinongona nendimi dzavo kuti zvakaipa zviitike kwatiri isusu. Asi zvinonzi vanhu vakatungwa kare, hanti Mwari anotipa simba rekuvatuka pamusoro pezvavanenge vachiita izvozvo. Muri kupanzwa? Naizvozvo kana tiri muna Mwari takadzivirirwa. Iko kutuka ikoko utori munondo watinenge takushandisa back to sender. Muri kupanzwa? Utori munondo wokuzvidzivirira nawo. Muri kuzvinzwa? Munondo watinoshandisa kuataka vavengi vedu. Ndiro shoko rimwe chete ndo munondo iwoyo. Amen. Muri kuona? Vhesi rimwe chete iroro riri kubudisa chakaipa nechakanaka. Amene muri kuzvinzwisisa here? Kana zvikukutu kwamuri? Pano ndofanira kuzomboparidza pamusoro penyaya iyi ndisingaite zvekudzidzisa. Zvikanzi muprista akapindura akati, munondo waGoriati muFiristia. Amen. Chimwe chinhu chatingatarise pamusoro pemunondo waGoriati muFiristia ndechekuti wakanga wakakura kupfuura mimwe minondo yese. MuIsraeri yose hakuna kumbobvira kwaita munondo wakadaro. Amen. Vakautora vakauisa mumba maMwari. Chavakauisira mumba maMwari ndechekuti vakanga vakunda vaFiristia, kuti zvigare zvichirangarirwa kunzi takavakunda. Pakanga pane murume wakadai wakainzi Goriati watakatorera munondo wake takauisa mumba maMwari. Paakakundwa iye, vaFiristia vose vakava vakakundwa. Zvino kana n'anga yenyu yakundwa, dzimwe nguva ndichazongoramba munhu anenge akukundai akunda n'anga yenyu haazongoramba achitaura nemuromo chete. Zvita pane zvimwe zvinhu zvaanotora ochengetera marudzi rake anoteera achitaura kuti apa ndakakunda n'anga yakati takaiparadza, apa takakunda n'anga yakati takaiparadza. Muri kuzvinzwa? Ehe, ndiyo atingati mamemorabilia kana kuti mamementos. Ndiwo mamementos anchaziva zvinhu zvamunoisa kumadziro kuti mupote muchirangarira. Muri kupanzwa? Munondo uyu uri paviri zvakare. Munondo weshoko, kana tapinda pane imwe level takutaura zvemunondo weshoko, achitaura pamunondo wesimbi uya wakaitwa nehammered gold kana kuti wakaitwa nehammered bronze ochi. Muri kuzvinzwa? Takutaura pamusoro pemunondo wava shoko raMwari, kana kuti shoko rakatsauka, mbiriso yavaFarisi navani nana Herodhi. Muri kuzvinzwa? Ndo panopindawo futi munondo munondo waGoriati. Muri kupanzwa? Mbiriso inokwanisa kuvapo. Zvanga zvakashata here kuti titore munondo waGoriati? Zvanga zvina kushata. Asi panozobudawo mbiriso
vanhu pane zvimwe zvavanenge vakukudza zvisinei nechekuita nenzwi raMwari. Takusvika papi apo tsanyanya endesa ndingopedzisa zvangu ipapo pavhesi 9. Muprista akapindura akati, munondo waGoriati muFiristia, uya wawakauraya mumupata weEra, uri pano wakaputirwa mumucheka seri kweefodhi. Amen. Une mucheka wawo. Muri kuzvinzwa? Zvichireva kuti pane shoko rinoenderana nezvakaitika ipapo. Zvinokwanisa kunge zvakatsauka, zvinokwanisa kunge zviri zvitsvene. Nhoroondo dzinenge dzakupinda papo. Muri kupanzwa? Takuda kunobata chii? Takuda kunobata pane chii? Pane zvingwa zvinomwe zvakapuhwa kune chii? Kune vane zviuru 4. Amen. Ndopata kunobata apa. Mukuitwa kwamabhuku atinonzwa kuti ari muBhaibheri, kunyanya mabhuku ari kuOld Testament, pane mamwe mabhuku atisina kutaura pamusoro pawo. Pamusoro pamabhuku aMozisi pane nhoroondo dziripo dzakanyorwa. Izvi zvichitorwawo kubva kuvanyori, kumarekodhasi navaprofita. Muri kupanzwa? Kwoitawo mabhuku ohungwaru. Muri kupanzwa? Ehe. Pane mabhuku ohungwaru, mabhuku amapisarema, zvimwe zvinhu zvakadaro izvi. Ipapo ndipo pari kunzi pari kubuda mamwe mabhuku maviri aya kuti munyasowapatsanura kuti akapatsanuka neapa hazvizikanwa. Vamwe vanototi mabhuku 3 asi zviri zvinyorwa zvavanhu. Muri kunzwa? Vamwe vanoti akawanda. Muri kupanzwa? Vanhu vanotora vanhu vachiti mabhuku akawanda nekuti vanhu vainyora vakasiyana. Asi apa kana zvava zvingwa zviri patafura yokuratidzira, zvinenge zviri zviviri kuna Mwari wedu. Zviviri izvozvo ndizvo zvakaiswa chii? Pabhuku pamusoro penyaya yokupuhwa zvokudya zvevanhu vane zviuru 4. Muri kupanzwa? Zvinonetsa kubata, zvinonetsa kunzwisisa, asi hatitoda kupinda mune nyaya iyo nekuti chimwe chidzidzo chakatorebesa. Isu yatasarwa ne1 minute chaiyo, tatopera maminutes apasina. Saka ndikapedzisa ndichiti chii? Zvikanzitora hako izvozvezvo, zvikanzi unokwanisa kuzvitora zvako, zvikanzi hapana munondo pano kunze kwaiwoyo. Amen. Haana kupuhwa zvitsvene, haana kupuhwa murayiro, akapuhwa munondo wa Goriati muFiristia. Unenge une mbiriso, nyange zvazvo pane zvimwe zvitsvene zviripo, une mbiriso munondo waGoriati. Amen. Muri kupanzwa? Nyange munhoroondo yokurwa kwake naGoriati pane zvimwe zvitsvene zvaitaurwa naDhavhidhi, pane zvimwe zvine mbiriso zvakanga zviripo. Tsika dzavanhu, zvinhu zvouroyi hwavanhu. Muri kunzwa? Mufungiro yavanhu, zvinhu zvipapo zvinenge zvirimo, zvinenge zvakangovanziridzwa mushoko raMwari. Asi paunozoti tsika naro uchidzika, ndopaunozoona kuti zvimwe zvinhu tinofanirwa kuseparata izvi. Tingadzidzisa vanhu zvisirizvo, tinofanirwa kubatisisa izvi zviri apa izvi. Muri kupanzwa? Nekuti zvinhu zvainyorwa navanhu izvi. Shoko rose itsvene, asi mashandisirwo arinozoitwa richibva ipapapo. Muri kupanzwa? Ndo ane danger. Zvinenge zvabva patafura zvisina kunyorwa pamurayiro waMozisi, mashandisirwo azvinokwanisa kuitwa navanhu, zvine danger. Muri kupanzwa? Ndo panobuditsawo mbiriso yaHerodhi neyavaFarisi, mbiriso inenge yatogadzirwawo navaprista. Muri kupanzwa? Inini pashoko randinotaura panokwanisa kubuda zvinhu 2 izvi, zvinhu zvitsvene nembiriso. Ndicho chingwa chinenge chagadzirwa, chandinenge ndagadzira inini. Muri kunzwa? Pane muganhu wembiriso yokuti dzimwe zvinhu munotadza kunzwa zvakanaka, nyange inini kuna Mwari zvinenge zviri zvitsvene zvandinenge ndataura. Asi kana zvozoshandiswa nemi muchitora pane zvandinenge ndataura papa,
muchinotsanangurira kune vamwe, zvinokwanisa kubuda zvavambiriso inotoodza, inotokanganisa. Muri kumanzwa? Vanhu vanokwanisa kukanganisika nazvo. Yatingoti kwanhasi tigumire ipapo, nekuti nguva yedu yaenda. Zvinhu zvinenge zvida nguva yekutaura, uyezve handichadzoka pazviri izvi kusvikira takutonotaurawo pane imwe level. Ndo pandinozodzoka kwazviri, ndichangoendera mberi ndichipedzisa chirongwa ichi chatinacho chezvingwa 5 zvani zvaDhavhidhi. Amen. Kwanhasi ndinoti, hama dzangu, muve nesvondo yakanaka iri pamberi penyu, muve makaropafadzwa. Kana kuda kunyatsonzwa chidzidzo ichi chose, tangirai patakatangirawo, muchienda muchibata, mugoramba muchikura, muchienda mberi. Asi Mwari ngaakuropafadze pavhiki rinotera, kusvikira tasangana zvakare pavhiki iyo nemusi wesvondo. Chisarai.